ndinodawo kureurura. Ndiri mukadzi ane makore 36 ekuberekwa. Mumba medu pavana vakaberekwa naamai vangu ndini first born. But mukunokura pane zvimwe zvakaitika vedu weye, zvekuti mukunozvifunga zvinonditambudza mupfungwa. Ndinoti kana ndikatarisa hanzvadzi yangu, mwana weuyo aiva mukadzi mudiki wababa vangu, ndinonzwa umwe mweya uchiti muudze akwanise kusununguka. Asi kunyarara inyaya yekuti vangu amai vachiri vapenyu, uye amai vangu naamai nini vakazosvika pakutanga kuwirirana, zvekuti izvezvi vakagarisana zvakanaka variko vose kumusha ikoko. Saka ndinotya kutobatidza moto wainge wakadzima kudharadhara. Mukukura kwedu zvose zvaiva zviri right, asi amai nababa vakazonetsana pakuti amai vainge vakangoita vana vasikana chete. Baba vakabva vazotsvaga mumwe mukadzi wechi2. Saka amai nina vakabva vatangawo kuzvara vana vasikana, baba ndokutora mumwe mudzimai wechi3. Asi amai nini vakazozvara mwana mukomana. Baba vainge voshungurudza amai vedu nemukadzi wavo uya wechinamba 3. Iyewo mukadzi wechi3 akabva angoramwa ndokuenda. Panguva yacho ainge abva mukuita miscarriage. Amai vangu kune kwavakaenda, but kwaiva kumusha kwavo. Tasvika ikoko, shamwari yagogo amai vaamai vangu vakati kuna amai, ko magumbo zvaane mimba yemwana mukomana, chitora izvi unoshandisa. Hameno kuti zvaiva zvii, but ini ndakatonzwa amai vangu vachiudzwa, nekuti vainge vagere mukicheni magogo, isu taiva panze tichitamba. Asi munongoziva zvinoita vana kuti pavanodzingwa ndipo pavanoda. Takati tadzoka kumba, amai nini ndokuita miscarriage ndokusiya musha. Takazoti mukukura, amai nini vepanhamba 2 vainge vatova nemwana mukomana, but mumwe musi amai vakandipa imwe mvura yainhuhwa, so yainhuhwa like tsvina yemunhu, yakaita green. Mvura iyoyo yaiva mubhodhoro rekoko. Saka pakunogezesa vana, uyu mukomana ndiye wandaipedzisira naye. Ndaiti kana ndamugezesa nemvura iri right, kana ndapedza ndomugezesa nemvura iya yainhuhwa. Ndaisaziva kuti zvaiitirwei, asi amai venge vakati ndiite sekudaro. Ndaiti kana ndapedza kugezesa hanzvadzi yangu iyi, ndaibva ndaisa mvura yacho muchitini ndopa amai vangu. Iko zvino hanzvadzi yangu iyi yakura. Heishi, mwana ari kutambura iyeye, endi kutambudzika kwake kunondishungurudza, asi handizivi kuti ndomuudza sei. Kana ndikangozvifunga ndinobva ndatoshaya mufaro. Saka ndinokumbirawo hama dzangu kana paine vangakwanisawo kundibatsira nemazano kuti ndozvisunungurawo sei from situation yakadai so. Ndomuudza here kana kuti ndoita sei? Ndibatsirewo vehama. Ende futi kana paine vanokwanisawo kumubatsira kuti zvese zvaari kutambura nazvo mukati meupenyu hwake, anongorwara. Dzimwe nguva unongonzwa kuti akarohwa nematsotsi, ende haasati ave kana nemukadzi kana nemhuri. Vedu weye ndibatsirewo kuti ndoitawo sei. Ndichatarisa mucomment section kana paine vanokwanisawo kundibatsira.